Tinokudokezai mabuja kana katauya nhau dzanyasi zuva rochitanhatu mumwedzi uno waGumiguru. Tikaiti tinge zviri munhau dzanyasi, waChamisa wanga wari nzvimbo yoMatabeleland yodzasi nyasi wari kureketa akatomboka nyaya newanhu wavo batorawo wari kureketa iyo kutoti wanhu wachaitonga nyika iyoyi zvikanakidza. Ipapa wagotoreketa kutoti aiwa kurekai kusha soko ravo ribodziro kutoti zvakaitika mukore rino mwedzi wanyamavhuvhu paribe kana chibodzi chine musoro ipapo. Rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvinenge zvipera sei. Wareketa iyo kutoti inguva chete iri kuita kuti zvinhu zvisachinje munyika, asi zvinhu zvese zvichafanira kuchinja zviita zvisvino. Ipapa wobatorawo wari kufara kutoti kuno kanzura wavo wokwaseke Alice Dzingano papodzipona Give More Marovha naWaina Kanoso wese wapuwa bhero mushure mazuva 55 wari mumapurisa. Tikuramba tichitenda izvozvi kutoti aiwa zvaita zvisvinu wapuwa bhero. Apawo nyaya yamubodzi wavo ari mumiri mudare reparamende Cheza pabodzipona wamwe 5 wokuChirumhanzu wayaendesiwa kumberi zuva rochi21 mwedzi uno nonyaya yekutoti mutongi anga asipoba. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Apawo kuUZ tafara kuti kwaburitsiwa wabva wairi wachitakaniwa mhosva kwaitheo Manzero pabodzipona Tinotenda Mwenje waribe mhosva yawanga wakanenedzewa kunzi kwaiwa goita zvokuratidzira. Ipapa tikuramba tichizvitenda chikutohwadza kuti wakabirwa gore rese kutogara mujerehwi kuita chine musoro ipapo idi zvakaita kunyangariwa, asi tiri kutenda kutoti watoburitsiwa. Ngazviende mberi. Tikuramba tichitenda magweta anowira kodzero dzowanhu nokutoti ndo wanoramba wachimiramira kuti izvo zvokumirira kodzero dzowanhu zviitike zvisvinu. Toramba tichizvitenda tichiona kuti zvinopera zvakaita sei. Tikagoringa kuona wamunangarwa wagoisa nyasi wanhu wakati wande muzvinzvimbo. Ipapa kwaisiwa wateedzeri wanyori wakuru Deputy Chief Secretaries kumapazi 5 ehurumende. George Charamba aramba ariko. Kune ivo wanoita zvokureketa Presidential Communications pachirungu. Kunozvomari kwaisiwa mumwe anonzi zvine chimwe churu. Ipapa Willard Manungo aisiwa kunozvo mitemo nokuronga policy planning. Paul Damasa aisiwa kunoringiwa nozvokuchengetedzwa kwoupenyu hwewanhu social services pachirungu. Amos Marawa aisiwa kunozvokuringa nozvoubasa hwehurumende national projects and programs. Rekai tigoringa kuona kuti zvinopera zvakaita sei. Asi ipapa nyasi wabva waisapo kare wanoita zvokutekaedza mapazi hurumende mapermanent secretaries pachirungu. Ipapa kuno zvokudzivirwa kwenyika kwaisiwa Aaron Nhepera. Zvomari kwaramba kuna Guamatanga. Zvomaindastry kwaisiwa Thomas Ushe. Zvoubasa hwewanhu public service kwaisiwa S Masanga unojidzana nousahwira nedzimwe nyika kwaisiwa J Manzou. Apawo anoringa zviri kuitika munyika, bazi rinoringa zviri kuitika munyika kwaisiwa Ara Faranisi kuHome Affairs pachirungu. Kunozvomutemo justice kwaisiwa V Nyemba. Anoringa nozvowadzimai kwaisiwa M Sibanda. Ipapa ari kuringa nozvomwoto kwaisiwa G Magombo. Anoringa nezvokutekedzwa kwemasoko information pachirungu kwaisiwa iye Niki Ndawaningi Mangwana. Anoringa nezvokutongiwa kwematunhu anonga achitekedza baziro kwaindi John Basera. Anoringa nezvoutano kwaindi A Maunganidze. Ipapa bazi rinoringa nezvofundo yevakuru yopamusoro kuramba kuina iye Fanuel Tagwira. Anoringa nezvofundo yevapwere kuna M Mhike. Anoringa nezvonharaunda kuna Matondi P. Zvokutekedzwa kwezvinhu nowanhu transport pachirungu
kuna pima kumbe ipapa noringa nozvo mitambo notsika nomagariro kwaisiwa eni moyo anokuringa nozvo zvicheriwa nomigodhi kwaisiwa pfungwa kwaka ya anokuringa nozvo kugara kwevanhu housing pachirungu kwaisiwa chinyanga t ipapa kwai bazi noringa nozvo ivhu raisiwa ojiri mamwe mapazi mairi tazonongewa kuti tiyanyore rekai tigoringa kuti wanenge wachitekaedza basa zvinhu ipapa wamwe watorwadziwa kutoti vanhu vakaita sana John Basera wabisiwa kwanga wariko vhukuku wachiisiwa iko kwana kunotongewa matunhuku. Rekai tione kuti kune chinoburika chisvinu chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinenge chizokunyepa ipo zvinenge zviri kuitika. Apa unozuro wamunangarwa wakavhundutsa vanhu wari kuramba kupindura mibvunzo yange yabvunziwa noana akadzita pekusouth Africa inochokuita nomapepa oZTP pamodzi nonyaya yekuti zviri kutozva wakatoendera ikweyo koparura kuti vanhu vekuZimbabwe wareke kuramba vachiuya muSouth Africa zviri pamutemo. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara. Rekai tirambe takaringa hedu kwazvinoperera. Apawo kambani yozesa kwaisina Sydney Gata iri kugosenzesa mamirioni okuAmerica anoita $250 $250 million pachirungu kutenga magetsi kubva kunze kwenyika. Heno kuti wari kufungei nazvo wakorowa kuti wari kuda kuzvichinja chere kana kuti zviri kudini. Ticharamba hedu takaringa. Apawo pokare nyaya yekupfanyiwa zvikunwe pabodzi nokukuwadziwa kwewabasa nokutopfa chaiko kwewabasa wari pabasa kuri kuramba kuchisimudza musoro. Ipapa wagotoreketa wari kureketawo kuti gore rino basi kubva mwedzi yokutanhatu yokutanda yogore kwaita vanhu vanoita zviuru 2 nokutopfuura wakagwarashiwa wakakuwadziwa wakabva waita zvirema. Pakaita kunyangara wakomana. Ipapa apa kwaiwa nosvika 40 pachirungu wakatopfa mweya yawo ngaizorore murugare. Izvi zvinoita kuhwadza. Heno kuti wakuru wehurumende wonasa nevamwe vanoita zvokuringa kuti muri kusenzehwamo makaita sei wari kumbofungei nazvo nokuti zvakaita kunyangariwa. Ukaona vanhu zviuru 2 pavanhu vashoma iwawo wari kusenza obva waziva kuti manyongori ega ega. Rekai tigoramba hedu takaringa kuti zvinopera sei. Wozera wakwidza mutengo wedhiziri nomasendi 3 okuAmerica kuenda $1.79 $1.79 pachirungu. Ipapa peturu yaramba iripo $1.65 $1.65 pachirungu. Pakaita kunyangariwa wakomana. Tikaringa dzomutambo chibuku Super Cup kwai Dynamos ichatamba noKepekepe, Black Rhinos igotamba noNgezi. Ipapa dzinenge dzakunda ndo dzichaenda kotamba mutambo wokugumisira womukombe wechibuku Super Cup. Izvi zvichatambiwa zuva rochi27 kusvikira zuva rochi20. Ticharamba takazviringa tichiti tione kuti zvinopera sei. Nyasi kuri kufariwa kani wabvanawo kwedu wanotamba bhora waja chikwata choRisutu nokabodzi kwa0 mutambo yokosafa. Tiri kuramba tichiti makorokoto wabvana. Tikaiti ringe hedu dziri kuitika ipo pasi rese. Apa Starring kwaiya gotanda kusenza munyika yeZambia. Wabi yedu zvawo wakomana. Isusu taita nguta kuti takaenda kumira tiri kumirira pfumvudza wakomana. Dzimwe nyika dziri kutoenda mberi kudari. Dai wakona kundoibvumira kandi medu muno zvaita zvisvinu. William Ruto kwai agenda kuChina izvezvi ari kuenda kopemha rimwe bhirioni romari yokuAmerica kuti wake zvaarida kuwaka kunyanya mugwagwa. Rekai tione kuti wanomupa chere nokutoti ipapa chikwereti chawainacho kinya chaita kuingidzira. Ipapa pokare asiya vanhu vochimuzirimu wariwo wari kutungamira kuratidzira kudare guruguru romunyika yokinyayo Supreme Court pachirungu. Wari kuratidzira kutoti wari kuzviraba zvokutoti ngochani dzibvumiwe kunyoresa masangano anodzimirira nokodzero dzadzo. Idi pakaita kunyangariwa.
ipapa rekai tione kuti zvinopera mushecheremi. Kwai USAID yatandapo kare kutumira chokudya kuvanhu vari kunetseka kuEthiopia. Tikuti makorokoto zvakanaka izvi dai zvatoramba zvakadando. Asi kuSudan kuri kuhwadza izvezvi, hondo iri kuramba kupera. Wakuru vari kuramba vachindoita kuti haidi pamunondo pamusasa, asi wari kudaba zvokupedza hondo yacho. Wese wari kuramba wachindoti ndisiri kuziva. Mabi yangu pakaita kunyangara. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei ipapa. Munyaya yokugumisira, Trump anokona kupinda mushishi kureketa kuno. Kana nyaya dzekumataloudzi mhosva dzikatekaira zvisvinu, anotogwa nayo. Kana mabhizimusi yache anobva atoita kumedziwa chaiko no. Wendo huno heno mabi yangu anenge waita kumuwawarira manje. Ticharamba edu takaringa kuti inenge ichimbopera sei nyaya yacho. Pokare kuti anenge achizvikona chere zvokuzvimiririra kuti zvireke kupfa zvinhu zvachezvo. Tiri ipapo zvedu mabuja rekai tiperere pano sondo rino. Mangwana tiri kumbotekaira kuenda kumaricho kurichikaka mundo kusvinu. Tinokuboyai muso muvhuro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.